izvi. Imi. Ukaona mukorona chokwadi munhu ozvara usina operation. Mwari wakanaka chokwadi mboni pati. Apa kabaiwa BCG nhasi. Gogo yaskana. Emegu. Muri sei? Yu. Makorokoto kani vedu. Makorokoto hanzi kamwana iko. Asikana. Kunaka kutsvukira kunge gogo. Kunana kunati. Imi. Ko muri sei kwaskana? Ndauya vakumari yangu. Andanchitika next week ndapedza hondoka dzama-BCG ndichenga kuvhika naudzeni. Aiwa asikana, munombozvarira chiko vana vacho kana musingadi kuti pamari dzedu. Veduwe musadaro asikana. Indiri shirikadzika. Ndinenge ndichitoitawo tumaprojects kuti ndochengeta vana vangu handiti. Handisi kuita zvekutamba asikana ndipei mari yangu yarebesa. Sai chiti ndozvigadzira tisati kangoti zvitumikisa kangodona kufu. Aiwa asikana matondijairira asikana. Manyanya ndipei mari yangu. Imimi gogo muri kuramba makanyarara zvenyuka. Mukadzi yakatora huku dzangu mawiki akapfuura kudhara. Hasi kuda nemari yangu. Asikana kana zviri kunetsaka. Ini chiregai nditore zvangu masofa. Sumuka imimi gogo ndisiri kuda kutaura. Sumuka ndiende neiro reri. Aiwa asikana. Mirai mama mirai. Ndichada ndichifuka kana kuti andiparire hondo pamasofa aya. Nauye masofa aya mama munoisiva. Mupe mwana. Aiwa asikana ndoda mari yangu. Mupe mwana. Ndipei mari yangu. Mama mupe mwana kani. Aiwa asikana Nyarara chitamba inini. Nchimbonyarara inini. Wati? Mama makundikanyira. Vape mwana. Uyu. Vape mwana. Mama ndisikuita zvekujoka mufunga ndina kuya kunotamba veduwe. Ndipei mari yangu asikana kana pasina mama inini hangu ndotora masofa. Naiwe mwanangu chimbonyarara nditaura. Uyu dzake dzichiri kutora zvakanaka. Aiwa asikana ndipei mari yangu ndiye nditatori besi. Ndiri kukumbirawo kutaura. Unoziva here kuti mwana ane kodzero dzake? Unoziva kuti mwana ane kodzero dzake? Asikana ndipei. Unotaura iwawo kuti mama sumuka ndiende nesofa iri. Mama kani mupe mwana. It's okay. Ndipei mwana ndiende. Ndipei mwana ndiende naye. Iwe ndinotaura sei kwenyu muchitaura? Ndiri kutaura kuti mwana uyu ane kodzero dzake. Handiti? Ini hamuna right yekuti iwo titora mwana nenzira yekuti aripe chikwereti. Wazvinzwa? Imhosva huru chaizvo kutora mwana kuripisa chikwereti. Uda kuti aende naye kupi? To cut the long story short, mama ndipei mwana wacho. Ndiende naye. Wakambozviona kupi kuti mwana anoripa chikwereti cheuko? Munoziva here nimi kuti mwana uyu ane kodzero dzake? Munozviziva? Munoziva here kuti imhosva huru yamuri kuita kuripisa mwana uyu nechikwereti? Veduwe vanongo varida kuraramawo veduwe. Saka utora mwana uyu unoda unomuitei? Unomuyamwisa unomuda mukaka iyi?